Right, zvinhu zviya zvatanga manje mhuri yeZimbabwe. Douglas Mahia versus Blessed Geza, maovetereni vese. Mumwe muovetereni ari kudedzera kuti isusu hatina problem nezvinhu zvekunzi 2030, hatina kana problem nazvo, hatina pressure. Ndo zvinhu zvatiri kutowirirana isusu. Patakatowirirana takatowirirana kuti constitution tikatoona ichitaura zvinhu zvatisiri kuda tinoibvarura tonyora imwe, because ndo zvatakawirirana kuhondo. Versus uyuwo Geza kuti aiwa wakati titadzise kuningirira constitution kanga titedzere constitution nekuti inenge yakaningirikana. These guys amadhara aka vari kuzvita vakarwa kuhondo. Maybe pfungwa dzavo vari kufunga kuti pamwe varida kuti negeneration yako izvo because generation yako izvo yatowanda kutodarika ivo vanhu vacho vakaenda kuhondo. Pavakatoenda kuhondo vanga vari vashoma. Pamwe vari kuda kuti ngatitangidze, because handione nyika kwainenge ichienda munhu achitaura kuti constitution kana tikaningirira toibvarura tonyora imwe, hatina kwatiri kuendazvo. Hanzi nyika isati yavapo chichi that iko zvine zvipari kupisa. Geza ari kudedzera kuti Mnangagwa must resign. Uyo ari kudedzera kuti aiwa zveconstitution zvamutotaura zoti constitution yekuti 2 terms dzakwana ndezvenyu, zvitoda kutoramba tichitoti ngaaramba aripo, aimboita zvatiri kuda izvozvo. Zimbabwe ina vanhu vemadhirama, handidi kunyeberai. Ini ndakatarisa the other side, pane mumwe wekuti anenge achiri kudya achiguta zvinhu zvake zvichiri kutoendeka achiri kupati yavo. Kozoita mumwe wekuti anenge akuboikana kana kuti akuita achivhurika brain. Zvimwe zvinhu zvacho zvinonyatsokonzerwa kana family vana vake chaivo achiona mafambiro aita zvinhu okombea vana vake versus vana vevanhu vakawana maopportunities yavo chaivo, obva waona kuti panapa tiri kutambisirwa nguva because havari kubenefita more than isusu. Apa maovetereni vanenge vane kabelief yekuti takaenda kuhondo, nyika ndedu, saka tinofanira kuwana zvakafanana. Pari kupisa muri yeZimbabwe. Ameno kuti nyaya iyi makaitarisawo imimi munoionawo sei? Because Geza it seems like awana challenge manje. Ese amaovetereni versus wovetereni, magandanga ese akarubva kuhondo ese. Gandanga richike derere rinosvedza, ndo vasangana vese vari true. Ameno nyaya iyi munoionawo sei? Makaitarisa muri yeZimbabwe. Ndichangosiya panapa audio muchiteerera something zviri kutaurwawo nevamwe vanhu about the current situation, zvese zviri kuitika muZimbabwe. Kana uchingaone something to say, number dzinenge dziri pascreen ndo basa radzo, saka unogona kungojoinawo chikwata nekusendawo yako audio ipapo. Takatoitiza hondo but zvatata kutoudzwa navabereki kuti taitiza tichiita so naso, but ndandisingazive chinhu. Hatisati tamboona matongerwe enyika ari kuitwa through ZANU-PF yaMnangagwa pari zvino. Mnangagwa zvinhu zvaari kuita akanganisa Zimbabwe yese. Kana nekamwana kadiki kari kuzvarwa kanongowana kunzi Mnangagwa kachitopfeka madhende, hakusisina chinhu muZimbabwe. Apedza aluta everything, atora nefamily yake, atora zvese. Neuyoyo umwe wake wemazidumbu chivhayo, that guy amene kuti ndokupi handimuzive neni, handitombomuzivi, ndotongomuonawo pasocial media nemazidumbu ake iwawo akadaro. But zvaari kuita manje hakusi kutonga nyika kwaari kuita Mnangagwa, ari kutoondonga, kuondonga kwaari kuita. Ende asafungidzira kuti zvese zvavari kuita vachifungidzira kuti vangazotonga maovheti vava pamusoro pemaovheti. It can't be done. It can't be done. Those people vanhu vakarwira nyika, vakateuka ropa, vakaita laki revadzimu vave kwavo rikaita kuti vagone kuzotaura zuva ranhasi vari vapenyu, vaidai vakafa. Saka zvinenge zvichitovarwadza, zvinenge zvichitotaurwa naMnangagwa nezvaari kuita, vachiona vakanyarara. Ende asafungidza kuti vakanyarara so vanenge vari mapenzi. Aiwa, havasiri mapenzi vanhu ava, vakatongwara kudarika iye unongori munhu watova confidence, achazive zvokuita manje. Changosara ndechekuti ari kungoti aiwa ngavangondiuraya because mhosva dzangu dzakawandisa, hachazive zvokuita. So chiripo ndechekuti all veterans and that Mr. Chiwenga ngavagare pasi naye vamuite the way yavakaita Robert Mugabe.
vasambotora kana 3 days kubva pazuva ranhasi vasati vaita zvinhu zvakaita izvozvo. Vange vatomubata vatomubvisa pachigaro kawani bhozi haasi kutomboziva zvaari kuita. Ari kutoronga dhende risiri iro munhu iyeye. Ari kutoronga zvimwe zvinhu zvakatoshatisisa muupenyu. Tiri muno mumasango, tirikungogara mumasango tichitotya kuuya kuZimbabwe kuti kumusha kwatakazvarwa nokuda kwamunangarwa. Ndouya ndakabata 3000 rands. Inondibatsirei mukurarama munyika yeZimbabwe uchitaurirwa kuti iwe loaf rechingwa riri kuita $10. So zoona kuti ndichadye chingwa manje. Iye ndiye anokwanisa kudya nana Chivhaya, handiti vanenge vachipa vanhu mamillions avanenge vachipa vanhu. Where are you going to that? Vanoiwana kupi mari iyo? Vanoiwana kupi mari iyo? Valuta everything chemuZimbabwe, valuta. But that is a time kuti muchivhara nyaya dzana Mnangagwa vangasiluti zvose vakazvipedza, zvasara izvozvo vana veZimbabwe vachakwanisa kurarama nazvo. Zvotova zvakawanda kudarika zvavatora. Zimbabwe ine ufumi hwayo already. Ngaavangovhara, achitongovharigwa munhu iyeye abve ipapo paari pachigaro ipapo. Haazivi zvaanoita nechigaro ichocho. Haazivi zvaanoita nechigaro ichocho. Kana kungomubvisa ipapo momurega kumusunga futi momutaridza kuti aiwa hatisi kuda izvozvo zvokukusunga, tongokubvisa iwewe, then wotonogara kubrigade farm yake ikoko ukachirima, worima matomatisi 1 2 3, wongozoitawo zvaanenge achiita achingoenda mberi. Bhozi haana kana musoro munhu iyeye.